Tinokutokezai mabuja tauya nhau dzanyasi dzochipiri mwedzi uno waChikumi. Pakaita kunyangariwa wakomana izvezvi mhuri iya yakaita kudhirikiwa nomba ichibva yapinda mugodhi kuGlobal Phoenix muguta rokwekwe. Kwai izvezvi wandori panze ipapa hurumende yange yareketa kuti ichagovabatsira zvino nozvino, asi palibe chibodzi kana chauya. Wakutosaya kuziva kuti wotangira poi pokare kuti zvichanhadzirika sei zvinhu zvo zvakaitika zvizvi. Pakaita manyongori chaiwo zvakaoma. Hurumende yedu yarambidza kutengesiwa Johnson & Johnson baby powder, uya upfu unopuwa kuwapwere kuti wagare wakaoma wareke kugoita unyoro. Iyoyo ndo yaita kuti zvivhiringike nokutoti ipapa kwaiya gonzi inokonzera chirwere icho chogomarara. Saka kubva ipo wakabvuma kuAmerica wakati wachagobhadhara makutukutu omari onoita mabhirioni masere omari ekuAmerica kuripa wese wakavhiringika nokamusho iko kaanoseenzesiwa ko baby powder ka. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita kudini. Wamunangarwa waburika wari kureketa kuti munhu wese anoda kureketa nawo anofanira kuuya kuPolad. Kwai ipapa wanga watoreketa wakanangana kunyanya naChamisa wachiti zvese zvaari kureketa ari kureketa nomapepanhau anakadzitape, asi kwandinoboeka nokuziva ende kuPolad munhu wese anofanira kundouya kuPolad. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Kuratidza kuti peno wari kuringira kuti wangandoita akatomuka nyaya naye Chamisa. Tinoramba takaringa. Kwai wanhu wokuChiredzi wari wanhu wochishangani wari kuramba izvozvi zviri kuda kuitiwa. Kwai zuva ramangwana chairo pagonzi peno kuchagoendayo wamai munangarwawo kuenda kuti wachinje zita roChambuta refugee camp kunoenda wapoteri kuti rinzi Auxilium Nangagwa Children's Home. Rekai tigoona ipapa kwai mambo ikweyo nowanhu wache wari kuzvidaba nekuti zvichaterekewa chete kana kuti wachandombunyikidziwa. Ticharamba takandoringa. Hurumende yeAmerica iri kuratidza izvezvi kuti iri kubvuma zvakareketiwa nehurumende yedu kuti kwaigorekai kunyora zvinochokuita nosarudzo nekuti munema kutopindira musarudzo dzedu. Ipapa wanoringa nozveAfrica kuAmerica ko wagotonyora kutoti wanyora wachiti Zimbabwe deserves a free and fair election. Imikaime pakaita kunyangariwa. Wendo huno manji wanokona kuti wagodanidze mumiriri wehurumende yekuAmerica yo kuti ano chaakaita nekuti anoreketa kuti aiwa ndini ndiri kureketazvo ndekuno kuri kureketiwa zviri kubva iko kuAmerica kuti wachazviita sei. Ticharamba takandoringa. Mapurisa okwaMutare kwai agoreketayo kuti kuchadiwa kuoneka vanhu vano zvinhu zvinokuwadza zvakaita semabheura kana mapanga maokapi aye nozvimwe zvakadandando. Pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa izvezvi kuona kuti zvinomboita sei. Tinenge tichikunyepai kuti mutemo unovabvumira chete kuti waite izvozvo. Kuoma kwopfumi kuri kuratidza pachena kutoti Wabasa ndo wari kusara wakaita kuita kushama chaiko. Kureketa kuno Wabasa wanofundisa pachikoro choUZ wagotoreketa kuti wachazvidaba zvokufuuya kofundisazvo nekuti mari dzo dzichakwanaba. Wari kutora kuti wabhadhawo mari dzokunze kuAmerica apawo wamwewo wanonhadzira magumbezi magudza wevhare blankets. Kwai pabodzipo wagoreketa pokare kuti wachazvikona zvokusenza wakutodawo iyo inotenga mariyo. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione izvozvi. Apa iwo wana muturi naana munangarwa ndipo wari kuramba wari kuti mari yomunyika iribe kwairi kuenda icharamba indoripo, iribe kwairi kuenda icharamba indoripo. Imi zvakaita kuoma. Tinoramba takandoringa. Wozesa wakwidza mutengo yemagetsi. Wanoda kutenga magetsi 50 waakuburitsa churu chibodzi nomazana 670 1680 pachirungu. Wanoda kutenga 100 romagetsi zviuru 540
5040 pachirungu. Wanotenga mazana mairi zviuru gumi nonhanhatu zviuru gumi nonhanhatu nomazana masere anogumi noshanu, $16,815 pachirungu. Pakaipa pakanyangara ipapapa. Wari kuda kutenga magetsi mazana mana wanenge wakubuditsa zviuru makumi mashanu anombiri nomazana mapfumbamwe anomakumi manomwe, $52,970 for 400 units pachirungu. Pakaita kunyangariwa. Kana mukada mazana matanhatu makubuditsa zviuru makumi mapfumbamwe anonhatu nomazana matatu anomakumi mairi, $93,320 pachirungu for 600 units. Pakaita kunyangariwa. Rikaiti kuone izvezvi kuti zvinopera sei. Tikaringa mutambo kwaiwo Zifa wagoringa nhandare yobhata wakati aiwa ngaitambirwa hayo mutambo iyo PSL. Heno kuti zvirumboitika sei ipapa. Tikaitione kuti wachaita sei izvozvi. Zuva mangwana kuchatamba Chicken Inn pabodzipo noRhinos. Cranbourne iri kutamba nomakepekepe. Shishamu iri kutamba noHerentals. Nyasi kwanga kuri kutamba Simba noTriangle. Tichakunyepai zuva ramangwana nokuti Nyasi waribe kuti nyepa kuti zvatamba sei iyo PSL wo. Tiri kufara kunyepai kuti nyika yedu yeZimbabwe yagoisa wanhu wachatamba kumutambo yokiriketi yokuti tikone peno kuenda kumutambo yopasirese. World Cup qualifiers ichatambiwa muHarare mo. Ipapa mwedzi uno ndipo uchatambiwa. Ipapa wanhu waisiwa 15 wanoti Ryan Bell, Tendai Chatara, Evan Craig ndiye anenge ari kuwatungamira. Brad Evans, Joy Lord Gumbi, Tadiwa Nashe Murumani, Wesley Madhevere, Clive Madande, Innocent Kaiya, Luku Jongwe, Wellington Masakadza, Blessing Muzarabani, Richard Ngarawa, Sikandaraza, pabodzipo naSean Williams. Toramba tichindoti endai wakomana, endai mokuwa kabhora, endai mokabana zvisvinu kuti wahwadziwe tiendewo kunotamba mutambo yopasirese. Tichiringa dziri kuitika pasirese. Kunyika yoMalawi kureketa kuno kwai dare guru ikweyo ragopa mutongo kuti waimbowa muHurumende bato riya ripinde ribhadhare kubenhutsa mari inoita mamiliyoni yomari yokuMalawi 14 million Malawian kwacha. Kwai chikonzero wagopuwa mari dzino makambani hurumende zvanga zvisiri pamutemo. Zvikadando muno rimwe bato rinosara rakabhuroka rikaiti kuona kuti zvinosvikepi. Kukatum kuSudan kwai kwapfa wapwere wanoita 60 pawanga watoda kubisiwa munzvimbo yawanga wagere kuenda kune nzvimbo inenge iri nani kuribe kuchipfutiyo chigwagwagwa. Zvakaita kunyangariwa tiri kuti mweya wapfai dai yazorora murugare. KuSenegal izvezvi kwatodzimiwa dande mutande kwai wanhu wari kuramba wachirwisana izvezvi nokutoti mapurisa ndo wari kuda kuti wanhu wareke zvokuratidzira. Wanhu wari kuratidzira kusungiwa kwomutungamiri wawo. Zvakaita kuoma wakomana. Heno mabi angu tiri kuramba tichindoti dai waita zvisvinu wareka nyaya dzomabotsodzi. Mapurisa okuMexico kwaya kuboya mabhegi anoisiwa mutumbi mitumbi yowanhu anoita 45 paribe agoziva kuti chii chakaitika, kuti wadando kana kuti wapfa sei. Paribe agoziva. Wakomana muitiro wakadandiwa wakanyangaritsa. Tikundoti mweya wapfai dai wazorora murugare. Zuva ramangwana Manchester City inenge yakaringana usu nousu namukoma wayo Manchester United. Aidi zvegore rino zvakaita kuoma. Munun'una misidzana namukoma kuda kunyirana. Heno kuti zvinoperera papi ticharamba takandoringa nokutoti ipapa mukombe woFA Cup ndo wawamirira. Kana Man City ikahwina ipapa motoziva kutoti
manyongori idi zvinenge zvaita kuita kuheno kuchaiko ticharamba takandolinga kuti zvinenge zvipera sei, tikundoshuvira kuti dai wareka hawo kuzoita kuhina nokuhina dzakawanditsa, wandohina kana noibodzi kana nombiri basi. Tiri papo, kai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.